right, phone calls angasiri kupera, email, messages vari kunditi shamari uri kuinzwa uri nyaya iripo vanhu vari kucelebrata. Ndikati chii chiri kuitika? Hanzi vanhu vari kuti Mnangagwa huchi, chii chiri kuitika? Alright, muri Zimbabwe geza ndingoya nenyaya zvaitika nhasi. Zvaitika ndizvikuda iso. Pane inonzi Starlink. Starlink guys handidi kunyeberana nemi. Pa network magetsi ende yakachipa, the cheapest pama services ayo iri the fastest. Haibwaire inenge chingorwa network iri mwenge chionekwa vakomana veko America ana Elon Musk ndo vanenge vakauya, because those guys veko America vakauya kunererutsa zvinhu. MuZimbabwe muno muti nawo ma service providers, ngataura nechokwadi, unongochishandisa zvimwe zvima network but network yacho maitire iri kuita unochazonoti amana tiri kuita sei, ndabhadhara mari yangu network yacho yakunetsa. Unoona ndoenda wasvika kuno ndotenga online ndochange wifi yangu aiwa titengese izvezvi totengesa ka one after 4 years. Chimwe chiservice provider chakadhakwa ichocho choda kuti zvitenge zvakaoma stereke. Umwanigona kuti side road otenga uri aiwa ikoko hatichatengese unogara kupi aikoko hatisi kuti zvinhu zvakawanda zvine zvisangana muZimbabwe. But panapa ndiri kuzongoona kuti problem yasolvwa ende maservices ayo akachipa, kureva kuti those guys vaiteka advantage yekuomesera maZimbabweans upenyu vachadzokera kumusha, ndo zviripo. So nyaya iri panapa ndasangana nayo pari kunzi President Emmerson Mnangagwa vazobvumira Starlink kuti iuye ichioperate muZimbabwe. According to even to him, ukatarisa pa Facebook page pake ndopa vangatonyora vakati, in this vein I'm pleased to announce that I have approved the licensing of Starlink by Protas to provide advanced internet and related digital processing services in Zimbabwe through its sole and exclusive local partner IMC Communications Private Limited. Starlink is low Earth orbit LEO Starlink operator who will owned by global conglomerate SpaceX, led by prominent multi-billionaire Elon Musk. So panapa chinhu chandinoda kuzoonesa nemi IMC iri kunzi ndeya Whitney Ojevayo. So pari kunzi Whitney Ojevayo ndiye akanostrike deal. I know ndozviziva kuti vanhu veZimbabwe kungonzwa kuti Chivayo ZANU-PF vobva vati Gwanda solar project zvakutonzi Parowa skillful, vanhu vachatofari zvange zvatodhakwa. Chero tikada kuzotaura tichiti no pacho vagona. Inini chandinofarira ndoda so guys, sekutaura kwandozviita ndoda kuti Zimbabwe ive a better place. That's my dream. Imagine kuti unozonzi wakazvarwa vana wako wavasiya wavari panyika, chero kwazonzi wazofa unozoti no vana vangu ndakazvara ndakavasiya vari in a better country. Like zvamunoita vazhinji munoti enda zvara mwana wangu ndaenda ararama nyika yakaita sana London, UK, muchichiva izvozvo ndo zvinhu zvatoshuvira kuti zvinge zvakaita Zimbabwe, so ive a better place. So nyaya iyi chaito ndiwe nayo panapa ndakatombouya, honestly speaking vanonyazondiziva panapa ndakaitaura nyaya yeStarlink asingaperi ndikati si fair man, Starlink inofanira kunge irimo kuti mamwe maservice providers edu aya kwete kuti vavhare mabusiness but kuti vate serious vaoffer maservices vavewo reliable, vavewo affordable futi, zvive fair. So nhasi panapa ndiri kuona kuti vanhu vari kucelebrate. Hanzi pagona nemwana wamumwe tenda apa ndiri kuti team iri zvaraita ragona, it's a good job. But chinhu chendakushuwirawo toda kuti tingova papressure because mapolitician vanouya vachienda but nyika inoramba iri yenyu. President munatomuita time yake inopera zedha achafa kana kuti achabviswa ipapo, saka vanouya vachienda pressure ngadi vanhu vangawapuwe. Zvimwe zvese bochero vakaita muzvipatara guys, muzvipatarawo zviri kuda kuonekwa maternity uko vakadzi vari kukwara, vazhinji vari kufa vachizvara nenyaya yekuti iya yakavakwa 1977 yayekudhara. Mishonga womuzvipatara pano health sector ida kungoti ingobatwa so mukadaro mobva magadzira kuti mabasa vanhu vakuona mabasa economy yabo. Chero makanditi uya utaure kuti Mnangagwa huchi aiwa ipapo ndotaura kana vanhu vakushanda zvavo vakunyatso